bepanhau remusi wa17 December rakataura izvoni kuti Harare Mayor doing claims sewer smelling tap water is safe for drinking, meets WHO standards. But ndoma one ndokujairirana ndokusaizana. Ndoda kuti ndokuratidzai mvura yandauya nayo panapa. Muzvionerewo mega mvura iri kubuda patepi kuti inoenderana here nemastandards ari kutaurwa ayo handitika. Zvikanzi Harare Mayor Jacob Mafume has claimed that the city council tap water is clean and safe to drink. And he's saying it meets World Health Organization WHO standards, despite most suburbs in Harare receiving dirty smelling and often pitch black colored water. Pakashata apa pakaipa pari kupisa, ndonyaya yandiri kufamba nayo zvamanje manje. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisinga apu, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosoka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa, dango kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, handizivo kuti takapusa here kana kuti vanhu vanofunga kuti tinenge tisingafunge kana kuti tinenge tisingaone. Marinzwa bepa remusi wa17 bepa nhau zvaraitaura zvaitaurwa nameya. Panapa dango kuratidza iwo mufananidzo video yemvura iri kubuda patepi yainzi is clean for drinking and iri safe for drinking. But ivo kana vachiita mameeting vanenge vane tuchigubhu twemvura mumaparamendi mavo imomo, kumahofisi avo vanonotenga mvura yavo ivo havanwe. Pakashata apa. Ndonyaya yandiri kufamba nayo zvamanje manje. Da kuti ndikuratidzei the video. Pandisati ndapinda muvideo ndiri kuti kana une nyaya yako yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate, namba dzangu ndo dziri kubuda pasi apo. Kana uine bhizimusi raunaro rauda kuti ndishambadze ndibate futi pasemu namba ipapo. Handitika toita sei tofambira nyaya dzacho, zvinhu zvacho toita sei toona kuti zviri kumira sei. Right, gwenzi rePhytomed wakomana kana usiri kuziva zvinhu zviri kurapa zvamanje manje ndo gwenzi rePhytomed iro. Bata nhamba dziri paskrini idzo. Kana uri kuSouth Africa wotaura nemusikana anonzi Koni, kana uri kuZimbabwe wotaura nemusikana anonzi Nyari. Ungava une mudumbu, musoro, musana, ungave une zvirwere zvakasiyana siyana, ungade uchida kungocleana system, gwenzi iro riri kushanda ende gwenzi riri kubata basa. Saka bata vasikana ava woti ndabva nekuna DJ Holly vandiudza kuti imimi ndimi vanhu vacho muri kuita zvinhu zvacho zvani zvamanje manje. Handitika right, rega tipinde mumvura. Tipinde mumvura haku ndokunonzi kusaizana kwatenge tichiitirwa nevanhu ava. But one day is one day. Vanhu vachazongojamuka babaka ndipo vachazoona kuti taita zvedu mafanizi. But masi raita sei masi yajamuka. Mirai ndikuratidzei mvura apa, muite sei muzvionere mega kuti mvura yacho iyo muri kuiona haisati yatanga kurana zvayo. But just take a look and see tap water iri kubva patepi
iri kubva kukanzuro ndo yaitaurwa iyi panapa apa. Let me just bring it back one more time. Ndo iri kutaurwa iyi pana apa iyo. Ndo iri kutaurwa panapa kuti Harare Mayor Jacob Mafume has claimed that the city council tap water is clean and safe to drink. Clean and safe to drink iyo iri apo mvura iyo. Vanhu vaenderera mberi vomva vati saying it meets World Health Organization standards. Ndiyo mvura yacho. Handizo hangu ndo mastandards aya who ayo atiri kuona pa screen ayo. Mirati play a video muite sei muzvionere mega kuti kana tichikuudzai kuti vanhu ava vandotoona kunge takapusa tisingafunge munenge mufunga kuti tinenge tichinyeba. Rega tinzota ufava. This is Harare, Bluffhill. Water coming from the tap, drinking water coming from the tap. Oh my God. Dear. Doing. What's happening? I thought we bought a lot of water treatment chemicals, pumps, water Jeffrey station is being sorted. How can we have Vision 2030 when we got such facilities? Damn. Right, maiona mvura iyo. Ndo mvura iri kubva kulake Chivero. Kune masuweji. Ndo mvura iri kuuraya maraino. Iri kunzi mvura inenge yakasangana nesuweji. Ndakauya nenyaya iyi last week tikakurukura nenyaya idzodzi dzemvura iyi. But enye zvindatsoka zvakare. Kuti each and every day vanoramba vachitinyepera vanhu ivava. Vachitaura kuti world standard. Istandard ipi yoyoyo. KuSouth Africa vanhu vari kunwa mvura yakachena. kuMozambique vari kunwa mvura yakachena. Kunyika dzakawanda dzimwe dzitori nehondo but vari kunwa mvura yakachena, magetsi anenge ariko. But isusu kwedu hatina kana hondo. Vanenge vachitoona kunge takapusa. Ende ndakuratidzai umbo kuti musi wa17 akataura ega mukomana, akataura ega Doingi kuti aiwaka isusu tinokupai mvura yakachena iri safe to drink. Mawanayo. But maiona mega mvura yanga ichibuda apo kuti unganwa mvura yakadaro. And sometimes mvura yacho inenge itori clear, iri clean, uchitoiona nemaziso, but kungoisa pamhino inenge ichinhuwa. Sewage, ichinhuwa tsvina zvayo. Ndo mareports ari kutaurwa aya nevanhu vari paground vari kusangana nazo each and every day. Kana iyo outbreak yekorera, kana iyo korera yacho zvirwere zvacho zvinopera sei. Right now kuzvipatara zvese hakuna kana chipatara 1 chinobuda mvura. Kunenge kwakaiswa zibhini zihombe mutoilet nekabhaketi kadiki. Mvura ikapera yovhurirwa imwe futi kubva kumabhoho kana kuchikwa vanonotora mvura. But izvo zvakaoma. Apo tichitarisira kuti mvura ndoutano. Mawane zvekutodaro. But anyway, takatangoya kuti tingozvifumura, tikuratidzei kuti aiwa vanenge vachinyepa vanhu ava. Vanonyepa vanhu ivava. Saka regai tivafumure, vagara vaita sei vafumuka, zvaenda pachena. Make sure you hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Right, it's for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes. Truth is bye for now. Ngatisangane mu video rinotera.